Tinokuchingamidzai hama neshamwari. Nhasi ndine chidzidzo pamusoro pekutamba kuridza ngoma mukati mekereke. Tikatarisa musangano wemusaririra, handisi kuziva kuti vari kuita zvese izvi vari kumboziva here kuti Mwari anoti kudii. Regai timbobata Spirit of Prophecy. Last day events page 159 paragraph 1 iri kutaura pamusoro pe close of probation isati yavhara. Zvinonzi kudii? Zvanzi, ndinokota, the things we have described as taking place in Indiana, the Lord has shown me would take place just before the close of probation. There will be shouting with drums, music, and dancing. The senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions. Ndo zvinotaurawo Spirit of Prophecy panyaya yekutamba kuridza ngoma music mukati mekereke. Zviri kushowa kuti kutamba kuri kuitwa nekuridza ngoma vanhu vachifara mumakereke umu zvatonongedzera pakuvharwa kwemutsa yatinotiwo pachirungu close of probation, kuvharwa kwemutsa. Ndo chiratidzo chakanyorwa muSpirit of Prophecy. Apa ndine vhidhiyo reBeacon Light Seventh Day Adventist Church revanhu vanenge vari muservice. Ndira kungoti mungoonawo zviri kuitwa mukati mesangano raMwari. Ndingabvunzawo, pane Adventism here apa? Kana kuti chatove chibhawa yatinotiwo club mentality, club music, club whatever, everything. Papulpit yakayera panzvimbo inonzi ndeyaMwari, vanhu vachitamba zvakadaro. Zvakaoma, zvinoda kudzamisa pfungwa izvi. Lift your voice and proclaim it. Regai tione zvekare rimwe vhidhiyo futi semuchechi iyoyo. Myron Evans said it best. He said we have to stop demonizing things that we haven't seen before. Too much movement, too loud, not church music, all those things. It's really a blessing that we're even still in church. Our church was founded on young people. 1844, that whole movement. Young people came together and said, you know what? Change it up, flip the script. That's why we're here. So I'm excited for the next generation to come. And when you see things that you haven't seen before, don't demonize it. Accept it, appreciate it, see the goodness in it, see the God in it, and recognize that that thing may be what keeps your kid in church. Chinzwa vechidiki vacho kurizina. Hanzi ndo zviri kuita kuti vana venyu varambe vari mukereke. Kuramba vari muchechi. In the first place, ningaiti ichechi here? Hamusombori muchechi. Hamusi muchechi, mubhawa. Saka kana makuita zvinhu zvekuti vana vangu varambe vari mubhawa, it becomes a problem. Ko iro Bhaibheri rinomboti kudii pamusoro penoise mukereke? Ngativhurei kuna Mapisarema 46 vhesi ya 10. Inoti iyo, nyararai, muzive kuti ndiri Mwari, ndichava mukuru pakati pavahedheni, ndichava mukuru panyika. Toenda pana vhesi 10 imwe chete iyoyo kuchirungu. Inoti, be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen, and I will be exalted in the earth. Ndo zvinotaura shoko raMwari.
zvinodawo kudzikama. Be still, be calm. Kwete noise dzatiri kuona idzi. Hazvimo. Mwari haazvikurudzire zvese izvi. Tikaenda zvekare kuna Levhitiko 26 vhesi ya2. Pavhesi ya2 ipapo totora chikamu chekupedzisira inoti iyo nokukudza imba yangu tsvene ndini Jehovha. Muchirungu inobva yati and reverence my sanctuary I am the Lord. Saka varume, jaivhi dzatiri kurova pamberi papulpiti idzi dziri kushowa reverence, zviri kushowa kukudza. Ukaona music yave kufambisa nyama, the same music inofambisa nyama haifambisi mweya mutsvene. Zvinhu tu zvakapesana. Zvinofambisa mweya mutsvene hazvifambisi nyama, zvinofambisa nyama hazvifambisi mweya mutsvene. Mwari vanoda kunamatwa zvine unyoro, nekuti Mwari munyoro. Havaite zvinhu zvegangara, havaite zvinhu nemutsimba. Mwari unyoro. Saka zvinhu zvamakuita zvisina unyoro mukuzvitora kupi. Bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, God. Oh, come on, shout unto God. Come on, shout unto God. Come on, give him the highest praise. Come on, shout out hallelujah. I need you to put your atmosphere in check and shout out hallelujah. Let the devil know you can't get in this space. You can't get in this space. This is a space of healing. This is a space for deliverance. This is a space for promotion. Anybody glad? Say yeah! Oh, I feel the presence of God. I feel God's presence. All the righteous people, come on, clap your hands. All the righteous people. I'm so glad to be here, Lord. I didn't know I was going to feel the Holy Ghost at the 7-day Adventist. I'm glad to be here with the 7-day Adventist. Ooh, I can't wait to tell my sisters. Guess where I was? I can't wait to go back and tell the Church of God in Christ. I'm sorry, I didn't mean to come out here like a mad woman. Oh, you are one. Thank you for having me. Please help me honor Dr. Bird. Come on, let's honor the man. Kuna video randabva kuplaya hanzi ndaya kuzofila the Holy Spirit mukati mechechi yeSeventh-day Adventist. I don't think kuti Mwari waari kuti ndo Mwari wandonamata. Kwete bodo. Kwekwe kuzotaurawo nendimi. Spirit of Babylon yapenetrate kupinda mukati meimba yaMwari. Kuti zvirizvo zvoga here? Ndakuti muteerere video rinoteerera. Munzwewo church pastor weSeventh-day Adventist achitaurawo nendimi.